Panguva ino zvinhu zvina kumira zvakanaka the ruling party ZANU-PF. Vanhu vakanzwa nhau aiwa co-option yakuda kwachitagwirei vachinyaso kuziva kuti angakatagira kupresidency. Vanhu vakanzwa nhau yaVP Constantino Chiwenga achinzi aiwa arikuda kusideliniwa kuti asucceed mutungamiri wenyika. Pane madevelopments ari kuda panguva ino ari kuratidza kuti Philip Valerio Sibanda panguva ino somehow aiwa is now heading to the presidency. Zisarabira mashoko ari kuda panguva ino ari kubuda achitaurwa right now nemacritics, macommentator's aiwa nema-analysts at the Zimbabwean politics panguva ino. Ndobo subscribe like out on the bell icon. Right, tichipinda pahendo yeCNC vanobuda vachinyora vachiti General Ambrose Mutinhiri, the commander who commanded Zipra Commander Defense Forces, General Philip Valerio Sibanda, is now coming on the presidium after several years of grooming by a spy Putin in Moscow, Russia. Zimbabwe is now in the hands of the Karanga people. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino ari kutaurwa pamusoro aiwa paPhilip Valerio Sibanda. Panapa tinoona kuti CNC inotanga yauya yataura pamusoro paVP Constantino Chiwenga, anoendera mberi achiposta VP Constantino Chiwenga vachiti General Chiwenga was given a slow metaphor poison and the former army boss's only mistake was to leave the barracks, accepting the vice president's post, leaving the army in control of Ngwena's blood. Rather, comrade Philip Valerio Sibanda, no matter how big the fish is, it cannot swim outside the waters. Ndozvekutaurwa neCNC inoratidza kuti iri kuexposa zvinhu zviri kuitika kuti ndinotoona kana chiri chokwadi but ndo view yake yarika panapa achiti aiwa VP Constantino Chiwenga mistake yavakaita ndekubva kumabarracks, but panguva ine kunokwanzi VP Constantino Chiwenga ndokwanguri kwavo kumabarracks aiwa ndo zvanga zviri zvavo zvavanyatsa kugona. Izvi zveuvp ariko achiti hazvisi zvavo, and panguva ino ari kuendera mberi achitaura achiti no matter how big the fish is, it cannot swim outside the waters. Achitaura mashoko achiti aiwa right now Philip Valerio Sibanda ndiye ava kuhida to the presidency. Panapa VP is not being sidelined. Mashoko ari kubuda panguva ino timbotize mafungiro enyu motodii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.